guys, mukudanana umu mukudanana umu ma1 chaiwo chaiwo. But pane chinhu chandakazodiscover papaya. Unonzwa zvichinzi ndikamisira message hambondipinduri, ini ndikasamutsvaga iye hambonditsvagi, ndikasamutanga iye hambonditangi, ndikasadai iye hambodai. Ndini ndinongomutanga, ndini ndinongomuswedza, ndini ndinongomumutsa. Iye ndikasadaro anongoramba akanyarara, hapana kana chaanoita. Chinhu wai chandakazodiscover panyaya iyi guys. Munhu iye waari kutsvakaka ane waari kutotsvakawo. Ane waari kutotsvaka, ari kutotsvakawo vamwe vaari kuda. Kwete iwe kana achikuda anokutsvaka, kana asingakudi haakutsvaki. Atori nevanhu vaari kudii, vari kutsvaka. Saka ukatoona zvatodaro, munhu wako yeye wauri kutaura naye ungoriwo uri kungomutsvaga, uri kungomutanga. My sister, my brother, siyana nazvo. Uinde kwaari kudiwa. Siyana naye uinde kwaari kudiwa. Because iye munhu iyeka atori busy kutotsvakawo vaari kuda. Zvako hachadi nezvako. Saka iwe siyana nazvo, utsvakewo vanokuda, kwete kuswera uchitsvaka munhu asingachakudi. Hapana zvekuti hanzi ndiri busy, ndiri busy, wati chichi message yako ndaiona but ndiri busy. Ibhizi yekutsvaka vaari kuda, kwete iwewe, kwete kuita busy yekutsvaka iwewe. Saka ukangoona zvadaro, my brother, my sister, siya, usarwadziwa, enda undotsvaka vanokuda, kwete kutsvaka asingakudi. Chete zvapera izvi. Kana ukangodaro chete ka haurwadziwi nezvinhu zvisina basa.